Kubva zvandabva pano nenyaya yatafadzwa Shamba naTapiwa Makore senior zvichitevera kushanyirwa kwavakaitwa kuusungwa nemajournalisti paya, tikauya pano tichikurukura tichionesana sevanhu. Izvozviya zvatakaita zvakandodena zvinhu zvakawanda. So zvakabva zvati takaona sort of like division muvanhu, vamwe vachifunga izvi vamwe vachifunga izvi. So ndo zvinova zvakonzera zvekuti nhasi ndidzoke futi panapa, nekuti tikaona zvimwe zvinhu pane zvimwe zvinhu zvisingaiti kunyarara nazvo. Sezvamunoziva zvakare kuti isusu pano paUtindi TV hatishandi tega asi tinoshanda tese, isusu nemi. Saka tinoremekedza zvamunonyora mucomment section, izvozvo tinozviremekedza zvakanyanya. So nhasi ndadzoka nekuda kwemasoko akanyorwa mucomment section. Nhasi ndoda kumbotamba necomment section kuita kuti zvichida pamakateerera nyaya hauna kuzowana mukana wekuverenga macomment section nyaya dzaitaurwa, but mune zvimwe zvakabudamo zvakatikoshera. So ndoda kuti timboonesana, timbonzwawo pfungwa dzevamwe nhasi. Pane kusiyana kuripo pamaonero, pane kufanana kuripo pamaonero. Nhasi ndoda kuti tirikuda kunzwa imimi zvamakataura. Nhasi hamusi kunzwa kubva kwandiri, but tiri kuda kunzwa. Ini ndakataura maonero angu, ini ndakatobuda pachena, handina kutenderera. Ndakabuda pachena especially pana Tafadzwa Shamba. Ini pachangu ndine kugutsikana kuti murume uyu akapara mhosva uyu. Ini nyangwe zvazvo vamwe vaine maonero nekumwe kuita kungangoda kuzoitwa, I don't know, handichazivi, but inini maonero angu ndakatarisa kubva nyaya seri neseri ndichiongorora. Nyangwe paine vamwe vari kuchema kuti pane zvisina kuzopedzera kuitwa, mapurisa haana kuita basa and so forth, zvichidaro, but ini ndakagutsikana pana Tafadzwa Shamba kunyanya kuti ndiye akakata musoro wemwana. Ini papapo haiwa handina ndakagutsikana dare kuri kumukanda mukati, harina kumboita wrong, harakagona ipopa maonero angu. So taakuda kuenda kumaonero evamwe. Anditika, thank you very much. Sengu also don't forget to subscribe to our channel Utindi TV, kuti Utindi ndokuti thickness kana kuti ukovhu, shiro kuti kana washuwa nyaya yehovhu unongomhanya pa Utindi TV. Fear not, sin not. Ngatichimbopindai nhasi tidombotandara tiri mucomment section tichimbonzwa zvamaitaura inini. Right, munyori wekutanga panapa ari kunyora achiti elder, nyaya yese iri pamusoro. Pane musoro ndo pane nyaya. Kuti musoro uri kupi ndo pane nyaya. Kana kune musoro ndo kune nyaya. Ndeumwe munyori ari kunyora kuti pane musoro ndo pane nyaya. Zvoreva kuti kusabuda kwemusoro pane nyaya. Ndo chokwadi ichocho. Kusabuda kwemusoro pane nyaya. Varume, pane chinonzi chibhanditi. Ndinogara ndakadzokora masoko amwe. Chinonzi chibhanditi. Muda uchichenjerera. Chibhanditi ndechekuti inini kanjanda, nachimuti, nachidombo, nachibuwe, tikaronga madhiri edu tinogona kunga takatotenderana kuti varume kana tikabatwa ngatiitei kuti paite 1 anosara or 2 vanosara kunze vatisingafi takati bufu kutaura, kuitira kuti isusu tiri mukati tiraramewo kalife kari nane. Ndava mukati umo munoda kunga uine vamwe vanhu vari kunze vanopota vachikurangarira nekuchengeta mhuri yako. Ndo chimwe chechibhanditi ichocho chinofana kuzikanwa nevanhu. Handimazona manje. So kana tichitaura nhau dzakaita sedzidzi tinoda kuzvifunga futi izvozvo zvekuti kune vanhu vari kurarama life inonzi yechibhanditi, yekuti tiri kurarama tichingobhosha kana tikabatwa tikanyambozi makore akati kana kuti life in jail, but kune anosara watisingafi takabudisa kuita kuti taamukati macho tizorarama zvakanaka futi tirimo kubudikidza neuya anenge ari kunze. Izvozvo zvese zvinogona kunga zvichitoitika pamwe anenge akasara wacho ari ane musoro, saka haachabudisiki nekuti kungotaura chete kuti ndeo kune musoro anobva anyorawo. Kufunga tiri vanhu. Ndiri kubva ndabatsira umwe munhu ari kuti hamusi ana Mwari musajaja
munhu iye akabvira kare. Ndichasvika pane comment section, pane comment yake mucomment section. Tinotenderwa kutaura wedway plus senge nyaya yakaita sei inyaya hombe, haisi nyaya diki semafungira muri kuti haisi nyaya diki, inyaya yenyika yese. Tinotenderwa kutotaura nekuonesana nekuti tiri vanhuka, vanhu miromo yedu iyi basa rayo nderekutaura, kuimba nekudya. Saka pamwe pacho nekuchema nekuseka. Saka tinongoishandisa miromo yedu nepfungwa dzedu nemaonero edu. Right, ngaitipfurire mberi necomment section yedu. Mumwe ari kuti panapa chakashatira kuteerera varume ava izvezvi mushure mekunge vambogara vachironga. Munoroverwa statement reubhinya, utsotsi neubhanditi kuitira kuti hwani wavo pakati paTafadzwa Shamba naTapiwa Makore abude kunze kuitira kuti hwani asara achengeteke. Muzwa zvandanga ndichitaura, pane mwana ayofungwa nemuono iwoyo kuitira kuti ani muri kuona kuti vachitotsanangura ipo paya zviri kunga zvinoda kureruka saidi raTapiwa senior Makore we. Zviri kunga zvinoda pamastatements avo zvinenge kuda kureruka zvekuti mukaita revisit nyaya yavo mwese munopedzisira makuti Tapiwa Makore ngaabude, haana nyaya, hani mazvo. Saka anogona kunga asina nyaya but anogona kunga aine nyaya. Tiri kuda kutarisa mativi ese. Anogona kunga asina but anogona kunga ainayo nekuda kwezvatiri kutaura zvechibhanditi izvozvo. Mumwe womunyori panapa ari kuti tete Tilda ngavamboenda vamboti interviewirawo vanhu ava. Tete Tilda ngavambotibvunzirawo vanhu ava. Izvozvo ndakazvitaura hangu paya ndikati hatisi kuda kuita sekunge tinoshora vakaenda but tete Tilda isusu tese tinotora nyaya, tinoita basa iroro rekutora nhau, asi pane vaunozongoonawo kuti uyu asiniya anondikundawo, ane experience. Ikako ka experience ikakako ndo panozoshanda chirungu chinonzi senior chiya. Vamwe vanozopedzisira vama advisor. Izvozvo zvakakosha izvozvo. Munhu wakada pane zvinoonekwa pamunhu iyeyo, saka uchinzwa vanhu vachikumbira kuti ngaambosvikako. Saka neni ndiri kusekenda kuti dai vambosvika ikoko ivavawo tete Tilda. Regai tipfurire mberi tichiverenga zvakanyorwa panapa. Hanzi wai mwana akapuhwa zita rekuti Tapiwa Junior in the first place because iri izita rababa mukuru. I think pane chihure chakaitika apa. Say after the death yemwana murume akazoramba mukadzi. Iwe ita those investigation urege kutinyangadza. Ndiye munhu uya wanda ndichitaura uyu anozvona. Ari kusanganisa zvinhu zvine musoro nezvine mutsipa chete. Muruzwa kwaabva achitaura apedza obva ati uchiita ma-investigations iwa urege kutinyangadza. Ari kuataka inini panapa kuti urege kureva kuti zvatiri kutaura zvese tiri kutomunyangadza kuita kunge anenge atumwa kuvhura ipo panapa kuti aone kusemeswa. Handii ukaona kuti mune zvinosemesa mutoilet unorega kuvhura woenda kune zvisingasemesi. So asi paari kutaura apo pekuti kwanzi mwana uyu anogona kunga ari wababa mukuru, sei zvakazonzi after death mudzimai orambwa, zvese izvozvo zvimwe zvezvinhu zvatinotoda kunzwa izvozvo. But munhu wacho ari kutaura ari kupota achitikanganisira panapa, nekuti ari kupota achituka, ari kupota achiita sese. Kana uine point yako itaure zvakanaka, inongogamuchirwa. Nyange uchiti varume ava havana mhosva, unongotaurazve, unongonyora tozvinzwa kuti ndo zvauri kutaura iwewe. Panapa ndiye futi anopfurira mberi achiti munoziva kuti mapurisa eZimbabwe anokurova zvekuti unobvuma mhosva just to save your life. Say why didn't they test blood ravakaona patrials? DNA was going to prove iropa rei instead beating people. Munhu akabvira kare
akagumbuka anoratidza kuti ari bitter towards police. Saka tichitotaura dai tiri kuwedzera kumubhowa adivazvona. So saka kana akanyamboda kutaura zvine musoro tinopedzisira nesu wacho takutatidza kuzvigamuchira bhosi tinoona kunge akutoatakawo futi nesusu wacho. So nyaya yekurohwa kwevanhu nemapurisa, vana baba, kana mazogara hazvisi zvemuzimbabwe chete, kana wapara mhosva dzakafanana nedzidzi panoitwa mainvestigations pane kurohwa kunotoitika, ende varume vakatodzidziswa kuti munhu ngaarohwe. Pane pamwe pamunotoona kuti munhu mukasamurova anogona kutotora advantage yekusarohwa kwaita ikoko. Saka sometimes pamwe pacho unoda kupoti shapurwei bijana kuitira kuti udini utaure chokwadi chatete tichitsvaga. Handimazvona machi. Saka haina handoni chakashata ipo papo, chakashata kuuraya kana kuremadza. Zvino varume vaya vakatosara vakatogwinya vaya. Kune vanorohwa zvekuti unotadza nekusimuka pawakagara pacho. Especially dai vakazoisa kumilitary. Umwe vari kuti vanhu avo kwete havana kuratidza unhubu, mhosva yamuri kuvatongera haipo, polisi haina kuita basa. Maonero ari kuitwa nemumwe aya. Maonero ari kuitwa nemumwe aya. Mumwe ari kuti uyo anga akupindura munyori uya akanyora mameseji akawanda zvisingaiti. Munhu iyeyu handisida kutaura hangu zita rake, ndingoverenga zvaaitaura. Panapa anga akupindurwawo nemumwe azi musavhundutsirwa nevanhu baba, ziza harina nyanga, rovai basa sebasa, muri kugonesa stereki, tiri kukutsigirai ende muri kutigonera. Muri kuona machi. So zvakafanana nembwa yakafapo, vanhu vanodarika kuti achibata muromo asi paimbwa yakafa iyo haushayiwa hwani chakanaka. Ndosaka uchiona kuti vamwe vanhu 7 vakapfuura vachitsauka vachienda kwachitsa, but wechi8 akazosvika paimbwa yakafa iyo achiti akati iri kunhuhwa zvayo asi mazino ayo akachena. Akangozopikawo kuona mazino kuti iri kunhuhwa asi mazino ayo akachena. Mumwe ari kuti panapa imhuka dziye vakabuda nyika yatoora. Ndemumwe womunyori uyu kwanzi vanhu ivavo vakangobuda chete nyika yaora. Mumwe ari kuti vanhu avo vakauraya ava. Mastatements avari kutaura ndeyechibhanditi avo. Dai maida kuona chokwadi, dai pakatsvagwa vamwe vanhu, dai pakatsvagwa vamwe vanhu 2 vasiri involved munhau idzodzo, movapinza munyaya even vorohwa sei nemapurisa, havasaitaura maindications nemo zvaitwa naShamba zviya, even warwadziwa sei. Ndiri kumutsigira munhu because maindications ake nyangwe warohwa sei. Varume munhu mweya wakomana. Paitwa maindications tiri mweya isusu. Manzwa here? Munhu mweya. Genesis chapter 2 from verse 1, from Genesis chapter 2 verse 7. Mwari akaumba munhu neguruva refu, akafuridzira mweya weupenyu mumunhu dzake, munhu akava mweya mupenyu. Ndiye amunozoti aenda uya asi chizimutumbi racho muinaro. Mobva mati kanjanda kusina waenda asi zimutumbi racho makatorikomberedza mba. Mweya isusu tiri mweya tinoona munhu achiita maindications so. Pese apa tatakanyarara, maimbozva tichitaura tatakanyarara, but makorese taibveya nekupidigudza nekuona, but takabuda neanza kuti maitirwo aya emaindications aya nyangwe wanyarohwa sei hauzombobudisi nemo like this. Akacheka mana, ende kucheka kwacho kunoratidza kuti ane experience. Muruziva here kuti baba vake mukomana vakambobuda vachiti akanga achiganzirwa nemwana wekuti inini December ndenda tone Honda Fit. Muruzviziva here? Baba vake chaiwo vakatobuda vachitaura kuti Tafadzwa Shamba akatotonzwa kuti zvenyu zvamuri kuita izvi, inini by December ndenda tone Honda Fit.
apa mushandi ari kushanda mugadheni mumakabheji ari kutaura izvozvo. Zvibatanidzei zvese izvozvo, muchaona kuti munhu uyu akapara mhosva. Umwe anyora panapa ati mabhanditi, anzi mabhanditi ndomaziva ndati. Mumwe ari kunyora anzi mabhanditi ndomaziva ndati. Regai tiende mberi tiri mucomment section. Mumwe womunyori panapa ari kuti zvamuri kutaura mambo hazvina hazvo musoro. Nyaya inotongwa neevidence. Kana vari kuti ropa rakawanikwa patrauzi raisava remunhu, zvinoda kuongororwa. Zvakanakira mhuri izive munhu chaiye akauraya mwana wavo. Amen. Ini ndanzi ndiri kutaura zvisina musoro. Ndazongomupindurawo ipapo kuti musoro zvinogona kushaya hazvo, asi mutsipa uripo. Ngai ndiende pane mumwe. Mumwe ari kuti panapa vakauraya havo, dziri kugadzirwa nyaya mujeri umo. Kakuda kuhwanda nebhaibheri kakuda kuhwanda nebhaibheri kamudhara ako. Kakuti for ED kuda kutamira kubuda azichiva ameno neparole something ameno zvaari kutaura. Akuda kutaimira kuti hanzi for ED vasungwa for ED zvaaitaura zviya zviya. Ndakambozvitaura kuti kamuitiro kacho ndeke kungakude kuda kubhadhara mukuru nemasoko here. Ameno kakutenda kacho so. Ndizvozvo unofanira kutenda, but tinoda kuzotarisa kuti usati waipapapo pauri waimbotaura nezva ED zvacho here. Mumwe ari kuti panapa ndoona sekuti mhondi idzi ngadzidzokere mukondemu. Mulaifi umu it seems vave kuona sekuti havachiri mujeri. There is no doubt vaviri ava ndivo vakauraya. Instead vave vano apologize kutadza kwavakaita. Now vave kutotaura mushonga. Let them back mukondemu. Tiri mucomment section nhasi yamadzangu. Tida kunzwa masoko enyu. Right. Mumwe ari kunyora panapa zvanzi, are you a YouTuber or a judge? Basa rediro rotoda kusimba chaiko. Hanzi are you a YouTuber or a judge? So ndakamubva ndamubvunza kuti asi mimi ndimi nemusoro wemwana kana. Kana kuti paaichekwa baivepo. Because kamubvunziro kacho so koti tiri kutonga here isu. So hatisi kutonga. Mumwe ari kuti panapa mujeri ndimo mavari kudzidza kubika nyaya. Mumwe ari kuti patime yakaramba interview naTilda ange asati apedza kubika nyaya. Inogona kunga iri point yakasimba iyo. Pavakaramba interview naTilda anga vasati varongeka. Saka vaitya kuti vanozodhomoka uye vanozorasika kana kubuda musaga. Mumwe panapa ari kuti pana ari kuvaudza zvekutaura, vari kuda kuzama kuti vabude. Batai statement rekuti vasungwa for ED nekakungotenda president. Unoona wega kuti pane zviri kurongwa. Zvinopera mushere izvozvo.
mumwe akanyora panapa hanzi it's very funny when these killers start to change the story when they know in actual fact that they killed. Mumwe ndobva ati unenge unotaura chokwadi iwe. Bva angosiya yake comment yake yakada yo ibe vanhu ivi munondidakidza ivi. Vamwe vanenge vachindibhomba. Right. Ndisati ndabva panapa ndichada kutaura nhau yasekuru. Hanzi sekuru ani kwava. Vanga vachiprofita kuti musoro wemwana uri kuheroes yega ndichaitaura ipapapa. Ndine masoko ipapapa. Mumwe ari kuti panapa hongu matsotsi. Shamba akati akaudzwa mashoko ekuti Tapiwa apinde. Vari kudzidza varimo, saka ngavamira varimo uye ngavataure munhu ane musoro wemwana. Isusu toda kuziva munhu ane musoro. Mumwe panapa ari kuti imboteererai mashoko ababa vatafadzwa. Vanoti Tafadzwa akavaudza kuti achange ave nemota uye vakambomurambidza kusashanda naTapiwa nekuti pane zvavainzwa zvatapiwa zveubhinya. Muri paona here? Chimboteererai masoko ababa vatafadzwa. Andambotaura haya aiti by December ndenda neHonda Fit uye baba ava vari kunzi vakatombomurambidza kushanda naTapiwa Makore senior nekuda kwezvavainzwa zveubhinya. Mumwe ari kuti very true hama vari kuda kunyepa ivava. Pane zvaakazotaura zvekuvatuka apa. Regai ndijambe havana moyo mhani. Imagine baba vacho akatoti Shamba akati musoro wakarasirwa kusaidi reMozambique one after Godobori. Mumwe ari kuti ini ndaona sekuti Tafadzwa Shamba ari kuziva zvakaitika. Makore senior anenge asina mhosva. Zvinogona futi kuitika izvozvo. Mumwe ari kuti vese vanoziva zvakaitika. Handiti vakanga vava kuberekana paye kujeri, saka vanorega kurongana zvekutaura sei. Matsotsi aya, hapana mutsvene. Mumwe ari kuti wakambosungwa here, wakamborohwa here nemaCID. Mhinduro yangu inoti hongu. Ndakambotinhwa pandakatosiya doro kurohwa. Chazokupa histori yangu kana muchida. Ndakatinhwa nemapurisa paMutare Central. Tichita basa rekukirimanya uko kuchiadzwa kunana 2007 2008 panguva yeDiamond iya. Takuita rekugadzira Diamond. Rekuti unonyepa wairitenga iyo. Papazongoito kuti tikuda kuchinja maranzi ataida kuchinja. Vatapiwawo $100 yefeki. Isu hatina kuziva kuti $100 ifeki. Ndobva tachida kuishandisa. $100 yobva yaonekwa kunzi ifeki. Tobva tasechwa kuzi hamuna mamwe mafeki. Mobva pachibuda madiamonds. Apa pava pane mapurisa. Apa karohwa munhu usiku hwese kusvika mangwana kwachena. Unorohwa zvekuti voice inotadza kubuda here. Watinhwa mboma yati kumusana kuka 1T unoti right. Kubva ipapo ndobva ndakadecide kuti ndinofamba ne wrong way man. Ngandichinje nditange kunamata Mwari. Izvi zvichandiurayisa. Nedoro iri ndoro riri kundikonzera ndikamwa ndobva ndaita zvivindi. Vandatsveta. Saka mhinduro iri kuti yes, kurohwa tokuziva. Ende kuhakusi kwekutanga takakura tiri vakomana vaiita zvese. Mwari akatozotiwanira nyasha. Saka nyararai zvenyu mukoma. Umwe ari kuti panapa vakapiwa makore mangani varume ava. Aiwa no. Vakanga vachajwa, vakatongerwa rufu. Vatongerwa rufu. Mutemo ukazochinjwa. President vachiti ngatibvisei mutemo.
wekutongera vanhu death munyika muno sezviri kuitawo dzimwe nyika. So isusu takungosiyira pakuti mhosva hombe kwekupedzisira kwacho ilife in jail. Saka vakazodzoswa palife in jail nekuda kwekuti mutemo wedeath wakanga wabviswa. Right, umwe ari kuti haunyepe. Mastatement avo akabikwa mujeri. Everything they said, both of them, it's lies. They killed mwana. Mumwe ari kuti iwewe hauna chaunoziva. Guys, polisi yepaZimbabwe inorova zvekuti unopedzisira wabvuma zvausingazive, cause zvinenge nani pane kufa. Pane panozonzi pabridge, hama dzangu zvakaoma, kusina mai akwedu. Uyanenge akamborova. Hanzi pane panozonzi pabridge, kusina mai akwedu. Anenge akamborova. Hanzi saka unozototi abeda kutobvuma kutondiseve useve upenyu hwako. Kuti abira ichimirai nditaure, wabashanga utaura nezvimwe zvausida kuita. Hanzi ipapo unenge warakashwa, watidwa, vanokurova kumana. Chokwadi, but haiwa yango warohwa sei, isu tiripa maindications akazoitwa emunhu afoswa nekurohwa anooneka. Hanzi ndemumwe panapa apo hapo evidence hapana, because DNA of blood on Shamba's cloth was not done to prove. Asi dai asina kurohwa nekutrikwa nemapurisa. If anything, Shamba acted alone. Okay, mumwe ari kuti asi hamuna kuona Tafadzwa achiratidzwa how they killed mwana iyeye. Achiratidza how they killed mwana iyeye. Nzvimbo dzaairatidza dzaitove neevidence. Vapindurwa ipapo baba. Right, umwe ari kuti mbavha dzinonetsa idzi, kushungurudza, kusada kushanda. Manzi usimbe. Nekuti usimbe ndo futi kwaunosvika paya patinoti vanhu shandai ndo kwazvinosvika uko. Zvikanzi Makore senior akati Tapiwa junior ari kunzi mwana wangu, obva aurayiwa, mai vake vobva vadzingwa. Pane nyaya. Pane nyaya. Yes, apa panogononga paine nyaya zveshuwa. Ipapa pane nyaya, but handifungi kuti inofanira kubatana nemedhai. Asi inototiwedzera kuti fungisa kuti Makore senior inhubu. Nokuti anogononga akatonyenga mudzimai wemuninyina akatozvara mwana. Zvinototiwedzera kuti onesa kuti osaka inhubu, indururani ichi. Handimuruzona manje. Panapa hanzi neumwe kokurambidzwa kwavari kuita mutungamiriri kuda kubudisa neamnesty. Zvisambodaro hazvo nekuti panoita chimoto. Amwari kutaura. Hanzi neumwe pane vari kuvaudza zvekutaura, vari kuda kuzama kuti vabude. Batai statement. Okay, iyi tamboiverengai. Mumwe ari kuti taurai zvenyu eoda. Kwaakaisa mwana aenda ega. Kwaakaisa mwana aienda ega. Polisi iri kumashure. Tete Tilda vakavaramba nekuti ndo vakatanga nenyaya. Uye Tete Tilda vanobvunza mibvunzo yakati simbei. Mwari kuti ini maonero angu, varume ava vakaruka mazano echibhanditi zvemhando. Makore senior uyu paanoti ndaiswera ndaine vaninyina vangu nguva dzese,
zvingaita, asi vairasisa kuti pasatombooneka kuti chii chiri kuitika. Mumwewo ndiye ari kubvunza kuti musi wainzi vamwe vanhu vari kurufu iye Makore senior ari kugadheni zvinobatana here? Kuti pane rufu apo, mwana akashayika akatozoonekwa kunzi akafa, asi idzo dziri mugadheni, vamwe vari kunhamo. Amen. Because ini ndichine confusion pana Tapiwa Makore senior kuti nditi ane ruoko here according nemarondedzero akaita varume ava. But ndozodzoka ndonzwa uyo Shamba achiti tinotodzidziswa kugadzira nyaya tirimo mukati. Mwari, ndobva ndatoona kuti chokwadi ndo chavakatotaura kare. Izvi zvavakutaura zvakutoda kuti vawedzerwe mamwe makore pamusoro pavakapiwa life, because varitori muleseni yekugadzira nyaya yekunyepa instead yekuti achibuditsa chokwadi kuti musoro vakauisepi. Inini vanhu ivivi hanzi nemumwe panapa ngavabudiswe tivapedzerewo isu kunze, hatimbovasiye vachifamba. Manje havasi kuuya ikoko, havasi kutouya ikoko, because muda kutema vanhu mobva mochinjana, ivo vachisara mavagura makumbo moendawo. Mobva makandawo makumbo avo mutoilet, asi imi munenge mavawo ikokoko futi. Saka havasi kutobuda. As neumwe panapa, I think the challenge is that we are all making cancellations based on social media information given to us by Tilda. If you followed the High Court trial, there are a lot of questions not answered. Even the lawyers agreed. Nowadays, there is DNA evidence that can be used to prove cases of murder and link the perpetrators. History has a lot of murder cases which were later proved otherwise. Please note that I am not suggesting that they did not murder the child, but vazhinji varimo mumajeri vasina mhosva. Mutouraya nekuverenga chirungu kani manyora neshe munopota muchisanganisawo neshona. Moda kuti tizvirume here isusu takagumira grade 3 first term pabreak chiiko imimi Asi neumwe panapa, ma-indications anga ari okumanikidzwa here? Did you even watch that? Panapa mumwewo ari kunyora panapa hanzi mujeri ndimo mavari kudzidza kubika nyaya. Tamboiverenga iyi. Mwari kuti nyaya huru iri apa ndeyekuti vakarohwa here kana kwete. Kumapurisa ikoko ndemumwewo. Mwari kuti iripo paYouTube nyaya yose. Tafadzwa aitoratidza mapurisa kuti makumbo emwana ari mutoileti akaoneka, saka kurohwa kunobudisa makumbo asipo here. Ndo mibvunzo yatete tichida iyo. Saka kurohwa kunoita kuti makumbo abude mutoileti iwo anga asimo here. Kurohwa kunonyutsa, kurohwa. Saka kurohwa kuchibudisa makumbo anga ari mutoileti pasikaziyani, saka kurohwa kuri right. Ndo zvazvirongoreva. Saka munhu ngaarohwe ataure kune makumbo. Anditi because makumbo akabuda nekurohwa kwete nekuudzwa. Because kana tikati nekuudzwa, saka muri kuti here mapurisa ndo akakanda makumbo mutoileti. Ndobva azoti Shamba iwo ndotiratidza pane tondokuratidza pane makumbo.
Murumba vabatanidza sei kona imi? Ine ndiri kuti muteereri abvunza zvakanaka, saka kurohwa kunobudisa makumbo here mutoileti? Ende kurohwa kwacho kunobudisa makumbo mutoileti kana kuchibudisa makumbo atati tichitsvaga isusu, umboka watati tichitsvaga kana kuchibudisa. Saka kurohwa kuri right. Vanhu ngavarohwe, vataure chokwadi vakomana. Dai zvaibvira kutotangisa futi kuti tione kune musoro chaiko. Inzwai mumwe zvemunyoro comment section. Hanzi mapurisa akarova munhu anotaura kwaasina kuswera chokwadi. Hatisi vana Mwari. Ini hangu ndinovimba dai Tapiwa Junior angomuka apedze nyaya dzake, isu tese tanga tisipo. Nyaya dzavo ngadzidzokorodzwe. Kana nhasi wacho tete Tilda ngavanomubvunza futi. Mumwe ari kuti panosungwa vasungwa vaviri hamusanganiswe kuitira mastatements enyu afanane. Umwe ari kwaari uko, apa zvinoreva kuti mastatements avo asiyana? No, zvakureva vakazopihwa mukana wekusangana, kubatanira, kuronga, vochionesana kuti taifanirwa kuti zvakati, iwe woti zvakati. Munyori uyu ari kuzama kutaura kuti vasungwa panyaya dzakadai vanosungwa vaiswa kwakasiyana, ende kazhinji munoona kuti vanotanga kutora mumwe. Ani muzviona mumwe wozotorwa kuitira kuti vanenge vapedza mastatements auyo vozotora zvemastatements auyu, uyu ari kwakega, uyu ari kwakega, and kuitira kuti vaone kana pane nhema dziripo nechokwadi chiripo. So apa zvirikutaurwa nemunyori ari kutaura kuti zvino ava vakachizosangana manje after nyaya yatongwa vaakupika, and vakachizosangana ndobva vawana mukana wekuchifananidza nyaya. Hanzi neumwe ungaita vanhu mapenzi kutoti makumbo ari mutoileti obva awanikwa imomo. Nhasi woti statement kuusu kwako Shamba. Handichatauri zvimwe ndaimotarisa mucomment section. Handichaverengi mawe. Kana pinda ndirowa indapfura. Handichaverengi mawe. Dai Mwari we, tiwatirewo jaji. Dai Mwari we, musati kanganwe. Dai Mwari we. Hanzi chii panapa? They are trying to play games, but mastatements avo pane paanopesana, especially pakuwanikwa kwemakumbo mutoilet nema indications. Uye Tapiwa ari kutaura kuti ropa repatrauzi rakandotestwa rikaonekwa kuti harisi remhuka, but Shamba ari kuti akakumbira kuti ropa ritestwe, mapurisa akaramba. Plus the fact that Tapiwa was running the business of which is a high possibility of doing that. This they just want to please the president. Vakatoona kuti ndiko kune lupo yekubuda nayo. Vanhu vari kutsanangura kani wediwe. Vanhu vari kutsanangura mucomment section. Mapapata here apa kuti mumwe ari kuti ropa rakatestwa rikaonekwa kunzi nderemhuka, mumwe ari kuti ropa iri harina kutestwa. Ukaenderera mberi unozozwa mumwe achiti nderemudzimai, nderemusikana rekunguwa kwake kumwedzi. Panongori nekupesana. So pano muri pabata here ipapapo amadza. So unobva waona kuti vamwe vanyori panapa vatonyora vachiti mapurisa haana kuita basa. Ani mazwa vamwe vari kuti mapurisa haana kuita basa. Dai ma-DNA akadini akaitwa, handimuzvona. Asi mumwe ari toti akaitwa pavasungwa vacho. Senior ari kuti akaitwa. Shamba oti haana kuitwa. Yo, murikuona sei? Murikuona sei papa? Mumwe ari kuti handiti makanzwa vachiti mujeri munoudzana
mastatement, munoudzana mastatement echibhanditi, atove senior pakunyepa, akachimasta chigemu chechibhanditi. Mumwe ati uye achingobudamo ratova zibhinya remandorokwati, akuziva zvekutaura, hapana zvamunomuita, kuuraya, achienda achidzoka. Mumwe ati panapa, iwe mupfanha iwe, hausi Mwari, stop it. Arutaura wainini? Vamwe vachiregai tingosiya. Zvikazi nomwe akabva apindura zvikazi, uri hama yemhondi, zvinongoonekwa uri mhondi newo futi. Right, hama dzangu, maningiriro edu andambounganidza akawandisa, makawanda, handingakupedzei, makawanda. Asi chiregai ndiverenge iri panapa iyi, ndo inova yekupedzisira, iri kuti elder makadii, nyaya takabva nayo from day one, inochemedza, inorwadza. These are dangerous criminals in this world. Kusvika kuna mailesi, handisi kumuzivo, vakadya, okay, kusvika kuna mailesi vakadya huku yevhara muromo, vachiziva mwana akavharirwa mumba kuti agourayiwa, agoslotwa. Obva ari mwa ka7 trillion tushamba iyeye namakore tiri kuchema mwana akavigwa asina musoro, kudyiwa nembwa, makumbo, kuwanikwa mutoilet yamakore. Good story tells, and chokwadi tochiziva, ngavagaremo kujeri mwa. Chandiri kufara nacho, hama dzangu, muri kundinakidza, muri kundifadza. Chandiri kunyanya kufarira chinhu one, handisi kutaura ndega, tiri kutaura tese. So zvatiri kutaura tese, ini ndiri kungo, zvakafanana nekuti dai iri meeting, ndiri kungocheya kuisa order, ndiri chairman wemusangano. Saka kureva kuti kana uri kucheya, hausiwe munhu unopasisa zvinhu zvese, munofana kubatsirana. So ndiri kufarira hangu nemacontributions ese amaisa. Pana vari kunzi sekuru ningiri zita ravo randitiza mani ava, vari kunzi vakaprofita kuti musoro wemwana uri pahero seka. Yakatotenderera iyoyo, nyaya yacho yanga yakanyorwa kunzi nyaya yemusoro wemwana yazoonekwa pagirazi ren'anga. Vakumana zvimwe zvinhu zvacho, amen, I don't know, handisi kuda kujaja, because vanozoti musajaja vaya, musoro uri pahero seka, amen. Saka inda ndichifunga kuti dai sekuru ava, sinzi vari kuziva pane musoro, ngavakumbire. Nyaya iyi haisi nyaya diki, inyaya yenyika yese. Saka ngavakumbire mvumo, vaende kotinongedzera pane musoro, tirege kuramba tichi. Ende sekuru ivava, ndikufunga kuti ndiye munhu, the right person anogona kutotibatsira kuti musoro wakaiswa nani pahero seka. Ende sekuru ivava vari kuenderera mberi vachiti vanhu vari mukati havana mhosva, vane mhosva, vanotori kunze. Saka ndikufunga kuti kana vakarambidzwa sekuru ava, vakarambidzwa kundotarisa musoro pahero seka, pavari kuti ndo pane musoro pahero seka, asi havarambidzwi kunongedza vanhu vakasara vari kunze vane mhosva, izvozvo havazorambidzwi. Saka ngavatinongedzerewo vanhu vakasara kunze uko. Zvinotibatsira sekuru panongosiya vanhu makahenga, because tinozofunga isusu manje tine problem yekuti taona zvakawanda. Kune vamwe vanotaura masoko iwayo kutoti zvikazobhenda zvikaenda nepamwe vanoti ndo zvandaitaura zviya zviya. Handimazviona manje. Hatisi kuda chiprofita chakadaro, hatisi kuda kushopera kwakadaro, hatisi kuda vaoni vakadaro, tiri kuda vaoni chaivo chaivo vanotiudza kuti uyu ndiye akasara kunze wamakavharira hasiye, ende akaendesa musoro pahero seka ndeuyu.
So ndozvatiri kuda, musangosiya mwangotiti vakangotihenga kuti musoro uri pahiroseka, musoro uri pahiroseka, musikatauri akaendesa, musikatauri vakasara kunze vacho. So tiri kukumbirisa ipapo kule mutibatsire nenyasha dzaMwari. Kwenguva ino, kwezuva ranhasi, tiri kumbogumira pano, hama dzangu. Musakangana kubaya makatarisa pakanzi subscribe, baya panobuda pakanzi Mwari akukomborerei, Mwari akuitei zvakanaka. Vari kuda kutinyaradza pamusoro penyaya iyi, unogona kuzotinyaradza kana musoro mwatiratidza kwauri. Isu ticharamba tichitaura pamusoro penyaya iyoyi yemwana, nokuti mafiro emwana haana kutifadza, haana kutiitira zvakanaka. Saka hatinyarari. Anonzi Dhokasi yakaimba handinyarari, usanyararidzwa. So hatinyarari pakadai apa. So tine kodzero yekutotaura, tichatotaura chaizvo kusvikira zvanaka, unless kana matipawo musoro wemwana. Fear not, sin not. Bye bye.